Vedare tinokugamuchira zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regai tibva tapinda muma messages atadzoka takakubatirai. Hanzi, please post for me as hidden identity. Yangu I confession yemhuri. Sekuru vedu baba vababa vedu vainge vaine purazi ravo. Saka hanzi sekuru vedu vainge vachishandirwa kunyanya nevanhu vainge vachibva kuMalawi nevanhu vanobva kuMozambique. Saka sekuru vedu kana tikazvitarisisa vainge vari munhu ainge akabata bata. Na nasi uno I think kuti mumuri medu pane achiri kungoenderera mberi nemabasa avo iwavo ekuromba. Kungoti mazita evanhu haazotauriki asi kungofamba unotoudzwa nemazita nemazita. Sekuru vedu hanzi vainge vakachekeresa umwe mushandi wavo. Saka mweya wemunhu uyu hanzi unongotenderera mumuri medu imomo. Vanozvigonawo ndo vanoenda vobva vanosundidzira mweya uya kune vamwe. Izvezvi tina vamwe mukoma vedu vakatenga Land Cruiser ye 2 million rands this month ende vari kufanira kuti vange vachitotenga zvekare imwe Land Cruiser ye 2 million rands. Asi kana tikazvitarisa mumuri muzere marombe ega ega ivo mukoma ndo vega vakangobudirira. Ukati kuna mukoma nae mukoma kota dita mbofamba famba takwanisa kubatsirikana vanoramba makore ose awa vainge vachiramba. Asi izvezvi kubva zvavakabva mukutenga motikari yavo ndo pavakabva vazosenda message vachiti tinofanira kuti tinge tichizonosangana kumba kwavo sevanhu veukama. Ivo vainge vachiti vane nganga yavakanzwa kuti inobatsira asi ameno kuti nganga iyi inobva kunyika kupi. Nganga iyoyo zvinoratidza kuti haisi yemuZimbabwe nemataurirwo ainge achiita mukoma vedu ivavo. Nai mukoma nashi ndozvazvinoitwa here kuti munhu anotsvaka nganga yake ari ega. Obva ati nekuti ndini mukuru mumhuri saka imimi munofanira kuti munge muchiuya kuno kwandiri kunganga yandatsvaka inini. Ndainge ndakamboramba asi vamwe vose vari kuti zvinoita tinofanira kuti tinge tichienda kunosangana kumba kwamukoma. But I know kuti vamwe vangu kungobvuma zvavo ende nyaya iri kuita kuti vanhu vange vachingobvumira mudenga. Pane zvose izvi zvakataurwa namukoma inyaya yekuti mukoma vedu munhu akapfuma saka chose chavanenge vataura ndo chinobva changoitwa mudzinza. Asi ndibvunzire iwo nai mukoma nashi kuti zviriko here izvi hatisi tava kutoda kuenda kunogadzirwa here kumba ikoko kwamukoma nenganga yavo yatisiri kuziva kuti inobva kupi. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Hanzi nai zvinoita here kuti munhu atsvake nganga yake nganga iyi ameno kuti inobva kunyika kupi bati haisi yemuZimbabwe yobva yauya yogara kumba kwamukoma. Then ivo mukoma vava kuti tinofanira kuti tinge tichiuya kuzoungana pamba pavo so that tigadzirise zvose zviri kunetsa mudzinza. Hei zvakangooma hazvo vedwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi elo mukoma muri sei. Mukoma inini ndine confession yangu. Zvakaitika ndezvekuti ndakamanikidzika kuti ndinge ndichigadzirisa mudzimai kuti iye asakwanisa kutarisa vamwe varume ave mudzimai wekuti anenge achingotarisa inini ndega. Sevarumewo vanoshandira kure nemhuri dzavo mukunotaurirana paya patinenge tichifamba ndo patakazobuda neidea yekuti madzimai edu anofanira kuti ange achizogadzirwa kuri kuchengetedzawo misha yedu sevanhu vanogara vasipo. Saka takazoti neimwe trip tainge tichienda kuZambia apa tainge tichibva kuSouth Africa. Saka pa depot pacho patainge tichifanira kunosiya hupfu hwatainge takasenga tichibva nawo kuSouth Africa paiva neumwewo mugadhi ainge achizviita nganga. Saka tainge takambotaurirana naye panhau idzodzo dzekuti tinoda kuti tinge tichigadzirisa misha yedu. Saka patakazodzokera netrip iyoyo takabva tawana kuti muchinda iyeye ainge atigadzirira mishonga yacho. Iye akabva ati mishonga yacho yaainge achida kutidyisa akati mafuta aya anobuda paya panosangana imbwa
Saka akabva atipa tikabva tatanga kudya mafuta iwawo. Zvinhu zvacho zvainge zvichisemesa. Asi takangoshingirira ndokubva tatanga kudya. Saka mudzimai wangu aiva nesystem yekuti kana ndadzoka kumba anenge akangobata foni yake kuti ange achindicheka hambo ndicheki. Zvose zvandinenge ndichida kuitirwa chake chete chaanogona anenge achingoti itirai baba venyu chakati. Ndikamuudzawo kuti ndiitirewo chakati iye anenge achingotuma vana kana mvura yekugeza. Vana vangu ndo vainge vachitoziva kuti baba kana vari pano vanofanira kuti vange vachidzisirwa mvura yekuti vakwanise kugeza. Iye chake chaanogona kwainge kuri kungogeza nekungozviita makeup chete akangobata foni yake. But kubvawo zvandakanwiswa mafuta iwawo anonzi akabva pambwa, zvinhu zvacho zvakabva zvachinja. Amai mumba vatovawo nerespect yakatodarikidza zvekuti moyo wangu ipapo wakasununguka. Pandava kusanzwisisa ndepekuti gadi uya wekuZambia akabva azoti kwandiri umwe musi pandainge ndichitaura naye, ko haudi here pfuma, haudi here kupfuma, ndine nyanga inokwanisa kukupfumisa kana uchida kuita pfuma. Saka inini gadi uyu paainge achitaura neni ndakangoti maybe inyanga yechipembere yaainayo, pamwe ari kuda kuti inini ndinge ndichimuitira madiri ndimuendesere nyanga yake yechipembere kuSouth Africa. But gadi uyu akazobuda pachena kuti nyanga iyi yainge isiri nyanga yemhuka kwete, but yainge iri nyanga yemushonga. Hanzi nyanga iyoyo inoshanda neropa rehuku. Hanzi miko yacho ainetse ndiye kuti andifanire kuti ndinge ndichizosangana nemudzimai wangu ndakasviba. Manje apa inini ndine mhuri mbiri, uye mhuri imwe yechitu mukadzi wangu haatozvizivi kuti ndine mhuri mbiri. Ende itori secret, ende nemukadzi wangu uyu mudiki tatova nevana vedu tu. Saka kuti ndizokwanisa miko iyi handichazivi kuti ndinozozvikwanisa here, nekuti zvandinowanzokuita ndezvekuti kana ndiri pa off ndichibva kuma deliveries angu ndinotanga ndamhanya ndobva ndaenda ndobva ndanoona mhuri yangu diki ndobva ndazosimudzira ndobva ndazoenda kunoona mhuri yangu hombe. Apa nyanga iyi ndatova nayo asi handisati ndatanga kuishandisa nekuda kwemhiko dzacho dzandakapiwa. Ndakanzi iyo nyanga iyi ainetsi inongotanga kushanda musi wacho wandinozoisa ropa rehuku yechibhoyi mukati menyanga yacho iyoyo. Saka apa ndangoti ndireurure kuti adzimai vangu vari kumba ndo vakasakisa kuti ndinge ndichibatana nezvese izvi zvandakabatana nazvo izvi. Kunyangwe zvemhuri mbiri idzi adzimai vangu vari kumba ndo vakasakisa kuti ndinge ndichiita mhuri mbiri, sezvandataura kuti chavo kugeza kuona TV ne makeup kuti vange vachifungawo kuti murume anoshanda day in and day out uye kudriva kwaanoita non-stop kunokwanisa kugumisidzira kwazotouraya musana wake. Kumashure kwese uko ndaiti kana ndikauya kumba ndaisvika pakuzotozvidemba kuti kurara mutruck ndiri ndega kunenge kuri nani. But now handide hangu kunyepa, kumba adzimai zvinhu zvakachinja. Kubva zvandakabatsirwa nagadhi uya zvose kumba zvinhu zvakabva zvachinja. Nyaya yava kundishusha ndiyo iyi yandakazokoromora yenyanga iyi iri kunzi kuti itange kushanda inenge ichida ropa. Ndanga ndambofunga kuti ndiudze mudzimai wangu mudiki kuti ndo zvandakaita zvimwe kuda anokwanisa kundinzwisisa, nekuti uyu mudzimai wangu wechidiki pavadzimai vangu vandii navo ndiye anokwanisa kundinzwisisa. Saka ndanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndikamuapprocha anokwanisa kukasika andinzwisisa. Chandazoona manje ndechekuti kana uchibatsirwa paya kana ukanzi panongoda ropa rehuku kwauri zvinobva zvaita sekunge nyore. Asi nao ndava kuti kana ndiri ndega, kana ndikatanga kufunga kuti saka kana ropa rehuku rikapera apa ndiri pa cross border ndinozoita zvekuita sei, because God uyu akanditi kuisa kwandichaita ropa munyanga imomo nyanga iyi inenge yava kutora rama ichifema, uye ndikatanga neropa rehuku tema handifanire kuti ndinge ndichizochinja ndobva ndaisa ropa rehuku chena kana huku ye brown. Ndinofanira kuzvirangarira zvinhu izvozvo kweupenyu hwangu hwose kuti
kuti ndakatanga ndichisa ropa rehuku yakaita sei. Saka iye ndakamubvunza kuti saka nyanga iyi inoda ropa after how long? Iye akabva ati sechinhu chinenge chava kurarama kana ndikati unofanira kuti unge uchiisa ropa rehuku ka one pamwedzi. Ipapo ndinenge ndava kutoreva nhema. Iye akangoti mwedzi mitatu yekutanga unofanira kuti unge uchifamba nehuku menyu mutraki mako. Mwedzi wechi4 unenge watova mupfumi. Mukoma nashi ndopandimire pari zvino, but I blame my first wife. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu, asi apo pakuzoti I blame my first wife. Ipapo I think kuti mukoma vanenge vasiri kuda kutibudira pachena. Rikaiti vataenda panyedu inotevera. Nganzi, hello, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndakawanikwa ende ndine vana vangu 3, but ndakarorwa pandainge ndichiri ne 20 years. Murume wangu anga achigara na baba vake nevabereki vake, anga asingashandi. Taingo gara muchimba chematanda chainge chakangova kwao pa side. I loved my husband so much, even though pandakapinda mu marriage umu ainge akandinyepera, because murume wangu ainge achigara mu town at that time achishanda, but ndaisaziva kuti kumusha kwavo ndo zvakainge kwakaita. Semunhu ainge achispoiliwawo apa pandainge ndichiri musikana nemukomana wake. Paakandiudza kuti ainge achida kundiita mudzimai wake, ndakabva ndangozvigamuchira, because kuno kutown pacho patainge tigere kutown zvinhu zvose zvake zvairakidza kuti zvainge zvakarongeka. Ende ndakabva ndatya kuti kana ndikangoluza mukomana uyo anorakidza kuti munhu anogona kuronga upenyu, maybe andikwanise kuzowana munhu akaita saye. Saka ndakabva ndangomutendera kuti ange achisangana neni pabonde ndokubva ndazobatira pamuviri. But mukomanashi ndakati ndanobatira pamuviri ndopaakabva atanga kutaura nyaya dzekuti iwewe semudzimai wangu unofanira kuti unge uchienda kunogara kumusha. Plus mabasa acho ainge achishanda panguva yatainge tichiri mukomana nemusikana pandakazopinda mumereji, zvinhu zvake zvakabva zvambotisungei. Takatomboita mwedzi yainge yakati o tichitadza kubhadhara rent, ndokubva ndazobvuma kuti ndinge ndichizoenda kunogara kumusha kwavo. But mukoma takati tichinosvika pamusha pavo ndakabva ndaona kuti apa ndainge ndazvipinza munhamo, munhamo chaimo mukoma, zvekuti ndakashuva kuti dai hangu ndisina kuita zvemarriage izvi, dai hangu ndakaenda ndikanozviitira house girl ndichizviitirawo zviri nani muupenyu hwangu. But I had loved my husband so much. Munongozivawo madiro aunenge uchiita murume wako waunenge watanga kusangana naye pabonde. My love for him was just too much. Ndakabva ndangozviudza kuti zvichanaka chete zvandatouyawo pamusha pano, ndichaita zvose zvandinogona kuti ndinge ndichisimudzira musha uyu wandapinda mahuri. Iye murume wangu as long as achingogona kushanda semashandiro ainge achiita achiri kutown, kana achingondipa mari ndichazama kuti ndinge ndichivakiridza musha uyu. Mukoma, inini nemurume wangu takasimudza chimba chedu chematanda ndimo matainge tichigara. Nemurume wangu takambogara kumusha ikoko zvinhu zvakaoma. Ndakasvika pakuzora lemoni chairo mukoma, murume asingakwanise kana kunditengera bhurugwa zvaro rekupfeka. Asi nenyasha dzamwari murume wangu akabva awanawo basa semunhuwo wekuti ainge agarisa asingashandi. Saka paakaenda kutown ava kunoshanda, inini akabva andisiya ndiri kumusha. But zvandainge ndava kuita ndainge ndava kutorisawo mombe dzevamwe nekushandawo pamba, zvekare ndichichengetedza musha. Ndainge ndichiita zvose zvinodiwa kuti murora ange achiita. Asi dambudziko rakazovapo nderekuti murume wangu ainge ava kuti kana akatumira ipapo nekuda kwekuti ndainge ndichiri mudiki, ndakabva ndanzi kana murume wako akatumira zvinhu zvinofanira kuti zvinge zvichisvika mumaoko aamai navatezvara vangu. Semwana
mudiki ndakabva ndangobvuma ende zvose zvainge zvichitumirwa nemurume wangu zvainge zvichigara mumba mavatezvara saka ndaitoti kana ndichida chinhu ndaitoenda kunokumbira amai dzimwe nguva ndaitoita zvekutonokumbira vatezvara nekuti ivo amai dzimwe nguva vanenge vasipo upenyu hwainge hwakaomarara mukomanasha iyewo murume kutown handina kumbogara ndamuzivisa kuti kuno chose chauri kunditumira chiri kunopinda mumaoko avatezvara kunyangwe mabhurugwa chaiwo mukomanashi vaitozoona wava kutambidzwa chiplastic bag navatezvara vachiti muroora umu mune zvipfeko zvako zvemukati ende vatezvara ndakabva ndaona kuti mamwe majokes avainge vava kuita neni vainge vava kuita majokes ainge asina kana hunhu kunyanya ipapo pakuti kana ndikatengerwa zvipfeko zvangu zvemukati nemurume wangu vatezvara vangu vaitombotanga vazvivhura vobva vazosunga zvavo bepa vobva vakutambidza ipapo ndo pandinofungidzira kuti vatezvara vangu vakabva vangogara vandigadzira nekuti pane pandakazoudzwa nemurume wangu kuti ndakutumidzira mataiti iye akati ndakutengera mataiti matatu Asi, ndakazoti ndichinotarisa pazvinhu zvacho zvandainge ndichinzi navatezvara muroora izvi ndo zvako ndichinozvitarisa ndava mumba mangu ndakabva ndaona kuti pamataiti acho matatu andainge ndaudzwa nemurume wangu kuti ndo andainge ndakutengera ndakabva ndaona kuti one rainge risipo takatsvaka taiti riya tikarishaya takaritsvaka kwemazuva asi nerimwe zuva taiti riya ndo pandakazonzwa vatezvara vangu vachiti tariwana taiti rako semwana mudiki andina kana kumbogara ndazvifunga kuti unokwanisa kutogadzirirwa chipfeko chako wobva wazochipiwa ndakangotora taiti riya ndokubva ndangoriwacha ndikatotanga kuripfeka asi ndakati ndangoshandisa chipfeko ichocho chemukati hapana kana kuzomboita mazuva ndakabva ndatanga kunzwa vatezvara vangu vachindipindira ende vainge vachitondipindira live mumagumbeze Asi chinondinetsa kusvika muzuva ranhasi mukomanashi ndechekuti kubva musi wekutanga vatezvara vangu pavakandipindira mumba vachinopinda mumagumbeze umo mandainge ndirere nemwana wangu handina kana kumbozama kuita naro kana kumbovarwidza kana kuita sei ndobva ndatoita zvose zvavanenge vachida kuti ndinge ndichiita ndaingonzwa kupera simba pose pandinenge ndakamira padhuze navo zvino izvi vakazotogumisidzira vava kuzviita masikati machena dzimwe nguva vaikwanisa kutaimira kana pamba pasina vanhu ivo vaibva vangondipindira dzimwe nguva ndinenge ndichitokoroba mungava muri mudining kana kuti ndichitoshanda zvangu ndiri mumba mangu ndaizongokaruka vatezvara vatondipindira vobva vatanga kutondikanyanga kanyanga inini ndaibva ndatoshaya simba rekuti ndinge ndichivadzivisa zvose zvavanenge vachindiita ndakazotogumitsidzira ndava kutonakidzwa nekuitwa bonde navatezvara vangu pandakazoona kuti apa ndainge ndatobatira pamuviri ndopa vakazondiudza kuti unofanira kuti unge uchienda kumurume wako iniwo ndakabva ndaita sezvandainge ndaudzwa navatezvara vangu ndokubva ndaenda kutown ndikabva ndambonogara nemurume wangu kusvika ndazomuudza kuti apa ndinenge ndabatira pamuviri asi pamuviri apa mukomanashi zvinhu zvandainge ndakatotaurirana navatezvara vangu ndaingoti kana ndiri mumachira navo ndaingotanga kuvaudza kuti ndafunga baba kuti munge muchindipa mwana ndiri kufunga kukuitirai mwana ndakazotosvika pakusiya mapiritsi acho andainge ndichinwa efamily planning saka pandakavaudza kuti ndainge ndabatira pamuviri ndopa vakabva vandipa mari yekuti ndinge ndichienda kumurume wangu kutown iyewo murume wangu ndichinosvika ikoko haana kana kumbokweshena kana kuita sei kunyangwe pakazvarwa mwana hapana kana chaakambosuspecta kuti mwana uyu haasi wake ndo zvimwe zvinondinetsa mukoma saka zvakazoitika ndezvekuti izvezvi mukomanashi ndiri kuraramawo ndiri pachirongwa nekuti ndakazoti ndava kuendawo kusikero pandainge ndiine pamuviri ndo pandakabva ndazoitwa matesti ndokubva ndabatwa ndiri HIV positive ipapo handizivi kuti chirwere ichi ndakazochitora here kuna vatezvara kana kuti ndakazochitora kumurume wangu ndakati ndapiwa saka ndakati ndabatwa chirwere cheHIV vatezvara ndakabva ndavaudza kuti baba ndozviriko ndabva kuchipatara ndaudzwa kuti ndine HIV baba ndakaita zvokuvaudza paWhatsApp usiku wacho vakabva vauya kumba kwangu ndaifungidzira kuti zvimwe kuda vane zvavainge vachida kundibvunza kana kundiudza pamusoro pemaresults andainge
vakange ndavaudza zvavakangoita vakangoti tione zvacho zvawanyorerwa kuchipatara ndokubva ndavatambidza chibhuku changu chandainge ndichishandisa pandainge ndichienda kuchipatara vakangoverenga ndokubva vangoisa chibhuku chiya paside vakabva vatotanga kuita bonde neni vasingashandise dziviriro kana kuita sei saka ipapo handizivi kuti chirwere ichi chakabva kupi kuti chakabva kumurume wangu here kana kuti chakabva kuna vatezvara ndo zvakangoitawo murume wangu ndakati ndamuudza kuti kunoku zvino hazvisina kumira zvakanaka ndaenda kuchipatara ende ndaudzwa kuti ndava nechirwere saka imimi munofanira kukasika kuti muuye kuno kumusha tiendewo titange kupihwa mapiritsi tirapwe pamwe chete iye ana kana kumbonipopotera pafoni kana kundipa explanation chakaita ndechekuti weekend yacho inotevera akabva akwira ndokubva auya kumusha mangwana acho makuseni tikabva tamukira tichienda kuchipatara but zuva racho rasvika mukoma nashi ndakatoshamisika munhu atova pamusoro pangu ava kutoita bonde neni pasina kana dziviriro mukoma zvinhu izvi zvinondidya mumwoyo mangu nanhasi kuti chirwere ichi chakabva kupi kuti murume wangu anga agara achitoziva kuti ari kurwara here kana kuti vatezvara vangu ndoo vakandipa chirwere ichi asi kana vatezvara varivo vakandipa chirwere vanenge vakandiitira hutsinye ende havana kuitira ini ndega hutsinye vakatoitira nemwana wavo hutsinye chinondishungurudza mumwoyo ndechekuti kana vatezvara vangu vakanditumidzira meseji vachiti vari kuuya kumba kwangu usiku ndinenge nditori nemibvunzo yandinenge ndichida kuzovabvunza asi pavanongosvika kungopinda mumachira chete ndinobva ndatokanganwa mibvunzo yose yandinenge ndichida kuvabvunza Hey, vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu ii zvakangoma hazvo veduwe awando anonzi makuna kuna kugadzira murora wobva wagadzira nemwana wako Hey, ngatitaurei inavo mucomment section pakadai ungazvifambisawo sei vadiwa vateereri awando mamessages andanga ndakakubatirai ngatisanganei zvikare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera